Yo, what's up, Steve Barakas? Hey, but I'm not going to tell you that I'm not going to tell you akazi ari kuno kudiaspora zvimwe munombonetsa wako aiwa kunetsa munombonetsa, you know, kunetsa munombonetsa. So you girls are telling me akazi you always right jet varume ndo vakaipa, you always right, imi chete munoziva, you know. Aiwa man, aiwa, every time you are right, it's still wrong, you are right, it's still wrong. Nangwagala ba Jeniso. Unaenda kana unaenda kunonwa wane. Odzoka basa lekufama mjina nwa wawa. Amtombo kana pamba kuita seiko. Chakazoti. Mageza kuye mageza da kubadwa izvozvi kuita basa lomwe la jina nwa wawa. Autombo sikwenda kana kutamba nevana wako, usitambe kana nevana wako. Uri muluma wakaita sei. Ndakakunza kunoku. Kwaleta zvokutamba visa rako rekuiswa next year. Nokuningirikira unodzokera kumba kunonamata mapoto. Avastophe kutora kana tanga kutora ka. Iroller coaster chaicha. Iroller coaster. You know? Aiwa. Mawani jaja, mawani. Then next to get your sugar, but that can shigala pambaga. Maybe Man United, you never jitamba ne Arsenal, whatever. Ugala pamba, odzoka kananga kubasa odzoka. Shakachuko ende mugere pano mugere chaizvo. Mugere. Aiwa ndabvuma. Saka ndo mataswera mchiona TV izvo, maswera mchiona TV, mchiona bhora munoti magetsi achanobhadhawa nani? Basa rekuswera makabatidza hita mumba izvozvo, mukuita kupisa chaimo, tunge turi muoven chaimo. Hamuno shamo dzamunotamba nadzo kana kunoona bhora kumabhawa. But last week waita nzi ndiningirisinze ndibude ndiende kubhawa. So you can't win nakomana nawakadzi. Ari kudiaspora kumazimbo woman. You can't win. I'm an independent woman. Whatever zvikunetsa, I'm telling you, unodzokera kumba kuno kwangwara uko. Unodzokera kuno kwangwara. Ine netuntu twangu netumali twangu. Apana ngata chokadi. Anenge ane mari dzimwe dzausikatombozota ane mari. So let's not come out with this rare about varume vediaspora. I'm going to bata varume venyu. I'm going to bata vakadzi venyu and everything. Nah, come on, man. You should work both sides. You get me? To respect you, what to respect you. Boza mwarume katuta unotitwa kunge vishamari kunge kumwe zvake zvaanotaura every time ikozi yes. Iwo wakada kutaura ukana kusuggesta something hawa no. Vari mwarume vari kugeza maplate mudiaspora nekuwacha and everything. Because nenyaya yakungonyengera kuti angoita uka 5 years obva atizoenda zvaro. Boza vakadzi vediaspora mumazimbo anonetsa. I said some. So anyway, spakwa others. Akuita basa man.